I want to answer to what Chombo has been saying about law-abiding citizens and all that stuff. Hakuchisina law-abiding manje, Mr. Chombo. I want to warn you. Iye zvinezvi, those winds are now blowing. Iye zvinezvi, you have looted the whole country. Iwo Chombo, you are seated there. Uchitaurira maZimbabweans what you are telling them. How many properties do you have? Zvinhu izvo zvawakazviwana sei? It was through corruption. Muchiba, you people are thieves. And hapana mumwe munhu, you people must just go. And kuenda kwenyu kwamunoita soka, munoenda in a unceremonious way yekuti munopedzisira makutogara kuChikurubi. That is the bottom line. Because matora vanhu vekuZimbabwe kuvaita vamwe vanhu vaive vasina njere vokuti you always lead them astray muchivabira zvinhu zvavo. What law abiding are you talking about? Iwo, are you abiding by the law, iwo Chombo iwo? I'm talking to you, Chombo, specifically. Kuti you are the known thief, mese nemabhururu enyu vana Obert Mpofu. You are stealing things. And nyika yezvinezvi has run bankrupt, haisina kana mari, kana chii, because you have taken everything. And you talk about kuva patriotic. What patriotism are you talking about? Are you patriotic kana uchibira vamwe vanhu? Now, this is a warning manje that I'm giving to you. Whatever you thought about kuti nyika ichava yesterday, this thing is now changed. Yachinja manje. You people must be very careful muchitarisa vanhu pamuri kutsika. Because you have caused a lot of suffering muchiuraya futi kana nevanhu. So you are killing people during elections. Yes, angofunga kuti ienemy yangu, so you kill those people. MaZimbabweans ka, we are not stupid. Vanhu vari kuZimbabwe, they have suffered enough under your hands nedictatorship yenyu iyo yamuri kuita iyo. Hakuna dictator akambofa akaita thrive. All dictators end the same way. Izvozvo tozviziva, but I don't know kuti iwo wakambofundisa pauniversity, you are an academic, but you can't read zvinhu izvozvo. Those things will never go on forever. Ukagara uchitsika tsika makumbo evanhu vachingojamba jamba ka, pane inonzi law of balance. Munhu wese watsika gumbo soka, achasimudza gumbo racho achiti yuwi yuwi. Nature itself, if people don't do it, will do it on behalf of the people. It's nature that is going to act on behalf of the people. Sambofunga kuti unogona kufa wongoenda chete when nothing happens to you. Inini, I don't care, because already vana vangu, they have done well. Vese vagere mune zvinhu zvavo zvavari kuita zviri genuine. They are working hard like we also do tese. But hakuna kuramba muchingoda kudzvinyirira vanhu. How long do you think that is going to happen? It will never going to happen forever. It won't. I want to assure you, particularly munhu akaita sewe Chombo, iwo wakatomakwa nevanhu vazhinji. So you build a 50 bedroom house zvakaita ana Kasukuwere. What do you want 50 bedroom house for? Unoidii? Ndozvinoratidza ka kuti you can be educated but foolish. Unenge uri foolish. You are a fool if you build zvinhu zvakadaro so zvisina munhu anorara mukati macho. Kana hotera chaiyo chaiyo, mahotera mahombe mazhinji haana ma50 bedrooms acho iwa. Iwe uda kugara pamba pacho ipapapo. That's being stupid. Futsek and I go hang. Next time this thing is going to catch up with you, and I'm assuring you kuti this thing is going to happen. Get away. So everybody is tired of you, kuti government is prepared to listen. Listen to what? Hakusina government to listen to when you don't have a currency of your own. You have run down this country, and everyone knows kuti you have run down this country. You are people who are callers, who don't even care about fellow Zimbabweans. Just go away. So munotikanganisira nevazukuru vedu vanozotibvunza kuti imi maiitei vana vese muchiregera nyika ichidai. So isusu, we don't want to answer those difficult questions. You people must just go now. Endai. So you have had enough of this thing. Matora mari yakawandisa, and zvamuri kuisenzesa zvacho, nobody even knows, nokuti you are filthy rich. How can you amass wealth yese yakawanda kudaro? So uda kuidii yekuti even kana vazukuru vevazukuru vako havaipedzi? What do you want to do with it? That's African mentality. So ngatibvei ipapo, man, yeah? You people must just go sek, go away. Hapana munhu achada kuita anything to do with you. Vokuti you always lead them astray, muchivabira zvinhu zvavo. What law abiding are you talking about? Iwo, are you abiding by the law, iwo Chombo iwo? I'm talking to you, Chombo, specifically, kuti you are the known thief, mese nemabhururu enyu, vana Obert Mpofu. You are stealing things, and nyika yezvino izvi is run bankrupt, haisina kana mari kana chii, because you have taken everything. And you talk about kuva patriotic. What patriotism are you talking about? Are you patriotic kana uchibira vamwe vanhu? Now this is a warning manje that I'm giving to you. Whatever you thought about kuti nyika ichava yesterday, this thing is now changed, yachinja manje. You people must be very careful muchitarisa vanhu pamuri kutsika, because you have caused a lot of suffering, muchiuraya futi kana nevanhu. So you are killing people during elections. Yese angofunga kuti ienemy yangu, so you kill those people. MaZimbabweans ka, we are not stupid. Vanhu vari kuZimbabwe, they've suffered enough under your hands nedictatorship yenyuyo yamuri kuita iyo. Hakuna dictator akambofa akaita thrive. All dictators end the same way. Izvozvo tozviziva, but I don't know kuti iwe wakambofundisa pauniversity, you are an academic, but you can't read zvinhu izvozvo. Those things will never go on forever. Ukagara uchitsika tsika makumbo evanhu vachingojamba jamba ka, pane inonzi law of balance. I want to answer to what Chombo has been saying about law abiding citizens and all that stuff. Hakuchisina law abiding manje, Mr Chombo. I want to warn you. Iye zvinezvi, those winds are now blowing. Iye zvinezvi you have looted the whole country. Iwo Chombo, you are seated there uchitaurira maZimbabweans what you are telling them. How many properties do you have? Zvinhu izvozvo wakazviwana sei? It was through corruption, muchiba. You people are thieves, and hapana mumwe munhu. You people must just go. And kuenda kwenyu kwamunoita soka, munoenda in a unceremonious way yekuti munopedzisira makutogara kuChikurubi. That is the bottom line, because matora vanhu vekuZimbabwe kuvaita vamwe vanhu vai vasina njere, wakatomakwa nevanhu vazhinji. So you build a 50 bedroom house zvakaita ana Kasukuwere. What do you want 50 bedroom house for? Unoidii? Ndozvinoratidza kuti you can be educated but foolish. Unenge uri foolish. You are a fool if you build zvinhu zvakadaro so zvisina munhu anorara mukati macho. Kana hotera chaiyo chaiyo, mahotera mahombe mazhinji haana ma50 bedrooms acho iwa. Iwe woda kugara pamba pacho ipapapo. That's being stupid. Futsek, and I go hang. Next time this thing is going to catch up with you, and I'm assuring you kuti this thing is going to happen. Get away. So everybody is tired of you, kuti government is prepared to listen. Listen to what? Hakusina government to listen to when you don't have a currency of your own. You have run down this country, and everyone know. Munhu wese watsika gumbo soka achasimudza gumbo racho achiti yuwi yuwi. Nature itself, if people don't do it, will do it on behalf of the people. It's nature that is going to act on behalf of the people. Sambofunga kuti unogona kufa wongoenda chete when nothing happens to you. Inini, I don't care, because already vana vangu, they have done well. Vese vagere mune zvinhu zvavo zvavari kuita zviri genuine. They are working hard like we also do tese. But hakuna kuramba muchingoda kudzvinyirira vanhu. How long do you think that is going to happen? It will never going to happen forever. It won't. I want to assure you, particularly munhu akaita sewe Chombo.